Dumela makulu muri Zimbabwe ndauya panapa ndine nyaya nezuro yakaitika yekuti President Emmerson Mnangagwa vachidzoka vachibva kuleave kwavo vakasvikirana ne30 tons idzo dzanga dzabva kuvakomana veN Richards cash gain cash and carry vanova vakabatanidza 30 tons dzavo dzehupfu vakati vanopa kuna President Emmerson Mnangagwa. So chakazoitika pano ndechekuti Themba Mliswa vakabudikira munongoziva avaimbova MP wekuNorton vakazojikwa nemwana watsvangirai zvavo ameno kuti vakajikirwa kutaurisa ikoko here kana kuti ameno chakavajikisa but so panapa vakabudikira vari kutaura nyaya manje vachitaura kuti aiwa why muchijairira president mimi muchivapa zvinhu zvakadaro. So pamanyorera vakaita panapa vaThemba Mliswa vakati this is a joke honestly, how can you drag the head of the state to receive such a flimsy donation? Surely N Richards and gain cash and carry should pull greater weight if they want to donate. How much do they make per year? We need to be careful and not abuse the president and his office. Ndo mashoko muri Zimbabwe akanyorwa navaThemba Mliswa paTwitter pavo vachiratidza kubatikana nedonation yanga yapiwa kuna President Emmerson Mnangagwa. Asi isusu sakatarisa nyaya amene kusaziva kuti vaThemba Mliswa vakazotanga uri kusaidira President Emmerson Mnangagwa nekuti Themba Mliswa taimuziva ari independent candidate in the parliament. So ari independent candidate kudaro muparliament umu munhu wekuti ma debate aisaitwa muparliament aibuda every time ari against ZANU-PF achibuda achiita nharo kuti aiwa izvo zvamaita zvite izvo zvese achiramba ari against ZANU-PF. But now manje chakuti chamisa ameno kuti is it because akajikiwa here kupa independent paanga ari papo saka pamwe auda kutsvaga kudzoka kuda kuita MP ari under ZANU-PF futi zvekare hatisi kuziva kuti why is it akutanga kusaidira ZANU-PF. But muri Zimbabwe ndo nyaya ndanayo panapa ndakakubatirai panyaya version munongozviziva inini sanyaya metizhen ndinozifambira nyaya idzi ndinodziweka semates. So kana uchingotanga kusvika panapa iri first time yako ndangachingokumbirisawo kuti usakanganwe kusubscribe atibhadharise mahara ukomenda ulike ushare toramba tichidzoka nemamwe maupdates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika.